vanhu vese vaiziva kuti tainetsana kuzimura. Tichinetsana kuzimura zvatotaura paya kuti kusanzwisana kwacho kwakanyanya. Asi iniwo semunhu akanga achitaurawo pasocial media ndakazinge ndamentionawo kuti vakomana murume wemari yechemo ndiye ari kutinyudzawo. Ndachibvutaura paya kuti munhu akanga achiendawo kwachitengesa achita sese saka kutaura kwandakaita ikoko iye ndobva anondivhurira inonzi cyberbullying. Asi kwayakavhurirwa kwacho nemaitirwo acho kuna navhondero kwese uko ndikazvishaya kuti zvinombofamba sei indogara uko kuna nasekenyatsime uko ko takadii kuvhurirwa ikoko kuti tikadaniwa ikoko tikanzi uyai kunoko kati kutongeni nyaya yecyberbullying. Takabva tazoenda ikoko tikadii but ndikarariswa 2 days mustocks kwakuvhurwa dzimwe nyaya dzefraud dzekupi Bedbridge what 2023. Asa mna fraud dzamakaitira mukuru 2023 ku Bedbridge. Aiwa ina ndakakonana nemunhu pashow achida kubata mari pagedhe pashow pangu ari anonzi supporting act. Ndikati comrade mari yangu amubati azviti hakuna zvakadero. Ndobva auya munhu yoya kudaka claimba motikari yangu iri pa lodge. Ndikati ko munhu anoclaimba motikari pa private property zviriko here? Ati motikari dzo claimba mu road mu council room. Council ino ndisikira pa lodge ndisira claim. Kati akomana bvisai claim iyi. Ndobva ndaenda ndobva vasara vachitukai kune fraud case yekuita sei uda kubata mari yangu pagedhe sei unomira akandikupe ungaenda unoridza kuna macheso uri kwanzi ndini gift amuli ndinoda kubata mari pagedhe. Mafraud ndeyekupenga hatiteereri zvinhu zvakadero because tichida kuti isusu tisadzvanyirirana munyika medu taramewo zvakanaka. But before mukuru imimi na mukoma festival mamagara muchinzwanana yakati engegara yowerere. Nyaya yanga iripo ndeyekuti taedza kuti tibatsirane kuti isusu tivandudze zvinhu muzimura sekutaura kwandaita. Asi murume uyu haana kuzviteerera. Zvino ani munosvika kuti atozosvika pakutozodzingwa. Munhu anga asingatodi zvachose. Takazomboenda hedu kuenda kunonzi tiyanane kuna Mudara Chipasi. Shout out to Mudara Chipasi. Patisoni. Takuya uko kuna Mudara Chipasi tikanzi tiyanane. Takangoenda nawo hedu 2 minutes but inini Mudara uya handiyanane naye. Because 2 days kundiratisa stocks asi iye nyaya yake ari kuiziva kuti ndeyezimura haisi yemari yechema nokuti vanhu vemari yechema vakatanga kutaura nemari yechema vakatanga kutaura 2011 vana Hosea achipanga nana Metro vakawanda vanhu vakataura nezvazvo. Why inini 2026 wamuna kubvisa kapashuga pane pashuga ane mazuva manje. Saka zvitotozikamwa nevanhu kuti nini ndakangangurwa nenyaya iyi yekuti ndiri kuti varume mimi muri kuba. Saka nyaya iripo ndeyekuti iye zvino tiripo hedu tiri kuendera mberi nemutambo wacho. Inini handisi kuzomusiya because ndakarara 2 days mukati memo ndazosvikawo kuva kuti hanzi munhu uyu anofanira kunyorerwa hanzi dhoketi rine chimwe chinhu chinonzi 242 kuti uyu munhu hafaniri kupiwa bail nokuti flight risk ane mapending cases kubvira zvimafraud zvekunana Bedbridge zviya. Asi mukuru ndiuzewo kadimo ndaitofira muchereka. Asi mukuru mari yechema yakabiwa here zveshuwa? Mari yechema indaivapo. Ndaivapo. Hakusi kuti paiva neumwe munhu ndandiripo. Nani voti ndianongangariwo. Ndaivapo na Hosea Chipanga na Maendere anonzi ani Amos vanoita zvokusumudza masimba. Vakazoita zvokumubvinya huro kamurume uya tikati aiwa zvekomere tichimirai because aiwa
pakazenge pakutoda mamonya ere kuti aburise tikati aiwa chimirai musadaro mwoyo wedu aiwa chimirai saka Hosea yakajwinya here. aiwa mudhara Hosea akazenga kundifonera nini mangwana makuseni hanzi vuya tiende kuH Metro kunoku H Metro kunoku ndavaudza kuti festivara yakaba mari chema ndikati mudhara inini ikoko kwandidi kusvibisa mazita evanhu bhandaramba asi ndinibvunza kuti asi ndiwaibata azita futi this time mudhara uyoka ndakamutiwo mudhara chiuya timbeka panzi yedu mari yechema iyo sokanzi kana ngandiuyo Waramena nini kuHMetro. saka mari yechema inonetsa mari yechema yakatorwa sei ndiwo wanga waibata ari wega here kana kuti chichakaiti mari yechema inini ndinganyepa handinyatsi kuziva zvakaitika asi mukoma waHosea Chipanga I think is the best person to ask because ndo vakatanga nema-allegations iwayo vachipomera festival mudhara anosungisa makuru wadi musa yekuti atora mari yechema asi mari yake yakawanda sei zvakawanda isati nyatsi kuziva nemusa yekuti munhu akanga ari sawira mukuru wemushakabvu moto muzhinji wamashakada ndiye Hosea Chipanga. Saka I think he was the overseer as far as kuva paid off to family, kuva paid off na festival yakanga achikolekta wacho ndiye akanga ari overseer achiona kuti zviri kufamba sei. Saka isitaka kuzongonzwa nyaya yakutopisa makuseni patoshayikwa chero mari yemasamba chaiyo zvikadzama masamba mari inokwana masamba iripo haisi kumwika kati takudaenda kuguva kaizosu kanzi aiwa mukomana asi tasvika akaenda nemari yechema pandainza nemukati dhisi asi mukuru Hosea Chipanga ndoona information aiwa ndo vangatotizivisa kuti chii chakanyatsa kuitika kuti imari imari zvakafamba sei because mabhuku acho ndo vaibata asi ndovanga vatisavira wemufika saka ndovanga ine information ani mazona isusu takazongosvikawo takuona vamahenderi vaiva kubata kola festival aiva kuda kuzvuzvurudzana kataiwa amosi kataiwozve miraiwa kumana but mukuru mukuzvisiya izvo nhasi maswera mukuvideo shootinga internet iri kupemberera izvi mukoma festival aiwapiwa masofa handi vanhu vakatora picture vachidya good food vanhu vakatanga kurwadziwa chini masofa tichichi vane masofa izvezvi mukuziya masofa rudzii hanoona mbukuratidza